Pangu sei kuna kune shift sanda kanga mwa mari yehuku kai 4 munongotenga kwana maita change mozongoitwa munoita maita basa mofu imari 400 mune mari yangu kai mimi yandakakupai mwedzi uchita kai zvino mwedzi wapera 400 yamandipai ishoma ndakakupai 150 mira ndipedza ndidi munhu anondiitira dzungu sei huku rutombo ini kuda kundimhanyira kumberi ndiri kuti inini pamari handidi zvekunyanya kuti munondivhiringidza mwedzi uchitanga ukati uda mari yekombi yandana ndabva kunayo kumusika ndikakupa futi imwe 150 300 kai 400 sei iyo 2100 how inzwa handiori kuti wakandipa 150 plus 150 ka 300 ndakupa 400 saka chiri kunetsa chii iwe chitora ka 300 ka then wire asara kuchitenga huku 70 it's fine 150 plus 150 300 how handidi munhu akadzungaira sekudzungaira kubokaenda uchikorwerewe handidi munhu akadzungaira baba mhosva zvekukonana nemi kana neni handidi kana uchinzwa kuti 150 plus 150 2000 zvikureve ndiri kuti inini hamgona 150 plus 150 300 0 plus 0 0 5 plus 5 10 1 plus 1 2 apa patati 5 plus 5 apa kapa toti 10 1 tumukera then tozomuedza apo uchatiponiwa imi masei 0 plus 0 0 5 plus 5 10 1 plus 1 2 chinotanga ngechekuti murume mukuru ane mwana anochinjwa musoro empty head make a lot of noise ndipe ton chi mari yangu ndakupa zveka ma 150 ari 2 300 not 2.5 apa amerika ndiweke ina unoenda uchikorewo urikuona 0 plus 0 is 0 5 plus 5 10 1 uitomukera apa achikera kuisa kupiko ndozvinoitwa une you aiwa nditopa mukati koni wa machi babeni sabati kaza zemari kana ndiri kuti nditone mangoro aiwa iwo sio naimi iwe siye mani iwe ine andina mari yako na mari yako kudhara zwe kuneza chi ne mosa mopengere ndakupe zve mari yenu unaunese kuneza kwenu ndakupa mari wani anzani wasiye kazi kadiri andina kazi ati kazi kuona uchivo chimusiyaika